inini ndinozitenda ichiveso ndiri mwana wa late Edmund wa chiveso ndagadzwa naasi kuti ndinge ndichipedzisa basa ra 2 years makore angu ndine 29 years kana kadzi ndinongovati kana paita zviitiko sakaita zvakaita saizvozvi ngatisavaine kutya kuti mabasa anoitwa nevarume ngatiwane kuiti tichizvimiririra kungozvisimbisa wega kuti aiwa izvi zvindinotombaisa kuzviita ndichaedza kuvabatsirawo zvakati wandei kunyanya kune vanenge vachidzvinyirirwa mudzimba vari kushungurudzwa kuti tinenge tichiedza kuti vakwanise kuzviburitsa kuti tiwane kuvabatsira zvakanaka. Isusu tiri pano pachiveso pachikoro pachiveso tiri kufara muwadhi 13 machifu musana nemambo wedu watapiwa wechidiki wechikadzi zvawana kuti kurudzirwe kune vechidiki kuti tisarambe tichingotya tine mukana yakaenzana nevanhu vechirume saka zvatifadza zvatikurudzira kuenda kumberi. Ini ndiri kufara chaizvo kuona mambokadzi wechikadzi achigadzwa muno muwadhi 13 nokuti kushinga kakaita mwanasikana chaiko chaiko kuri kudadisa ende tiri kufara kuti tichaona sanduko. Hatichadzvanyirirwa, tine maraitsi edu akakodzera yekuti tipinde ipapo tigoitawo zvinofadza ende iyo sisa tiri kutoideedzera kuti ngaitouya yakashinga ichisimudzirawo vana vedu vechidiki. Tatenda hatichatya kuuya kudai, takuuya akwanisa kutimirira semadzimai echidiki. Mai angu hume ndiri kufara zvisingaiti nezvataitirwa kwachiveso. Mazuva anaya ndingangoti mukana yangu kunovesikana emenengona kumambo chaiko zvaakubvumirwa kuti kana uchinge zvanangana nemba yako kana kusina chirume unogara umambo wacho ari munhu wemukadzi. Ya, ndoona kuti zvinezvi vachabatsirika nekuti zvese zvinenge zvavanenge vanyara kutaura vanotaura kunemu kunowamwa anoti vanhu vakadzi havawanzoda kudi kuzvibudisa kuvanhu vavarume vanenge vachinyara asi kana pane mwoyo wechikadzi diyawo vasununguka kuti vataure zvavanoda. Isi tinototi totokurudzira kuti vanasikana dai vari vatakutobhubva mumabasa nekuti varume takabvira kare zvitonga saka iye pari zvino so ngatigopewo madzimai kunyanyanya madzimai echidiki ndatirikurudzira kuti vaive vachibata zvigaro zvese zvatiri kubata isisi vakuruta. Munhu munhu kaive kari kaive kuti munhukadzi akwanise kuita zvimwe zvinoyeya makore ano tinongoona kutwa nemunhu wese. Vanhukadzi ndodaira kuti kana vanga vachinyara kana kutya kuzemurira mana dzimwe nyaya pane mamborume uyu mukana wavasunungukira chavo chazvo. Ndonzi Kennedy Chiveso, ndine hanzvadzi yemusikana anonzi Tendai watagadza ushe nhasi uno. Tine nyaya ye50-50 gender equality, tadoo kuti tiratidze pasi rese kuti kana naivo vanasikana vanokwanisa kuzviita kuburikidza kurirana kwedu isu vabereki. Zvazvinoita mukati mekurarama neutongi hwako mazuva anaya mwanasikana nemwanakomana zvangofanana. Tinokurudzira kuti nevakadzi vatorewo zvinhano zvatinenge tiinazvo isu vanhu vechirume kuratidza nyika yese kuti chero mukadzi angakwanisa kutungamirira chero varume vasipo. Maanotongawo musauye muchiisawo maoko futi mupi imomo musiye anyatsotongawo nemazvo agoita sei aifamba nemazvo zvaanofanira kunge achiwanawo mupika mukana wacho kuti azviwanewo nekuti ndonguva yacho yaapiwa kuti aita sei azviwana saka we do support tichamusapota kusvika kudhara. Tandwa kufara kwekuti taane mutungamiriri wedu head woman Tendai Chiveso. Tandwa kufara kuti zvinoita kuitwawo zvakanaka tikataura zvichemo zvedu hatizvitakuro zvichinyatsobudira taakuda development ya head woman Tendai.